Hello guys, how are you? Zita ndinoitwa Sekuru Gudo ndiro zita rangu. Tasangana zvakare pano paSekuru Gudo Picture TV. Okay, ndisingapedze nguva guys, ndakuunzira chirongwa chinyowani apa ndichange ndichikuridzirai some of my songs andakagadzira scratch from beat, kunyora ma lyrics, composition, kurecorda mixing and mastering. Kana uchinge wanakirwa ne any of the songs, please don't forget to comment in the comment section, like or share at the same time. Kune vasati valaika nekufollowa mapages edu pa YouTube, and in a YouTube channel inonzi Sekuru Gudo Picture, and ipapo munosubscribe, mupressa futi notification bell kuti anytime or next time panenge taposta new content inobva yangoreflecta nema automated notifications kumafoni kwenyu. KuFacebook ndine page zvakare inonzi Sekuru Gudo Picture TV, endaika munofollowa, molike, zvinotipawo manyawi ekuramba tichicreata more and more new content. So without further ado, I don't want to waste much of your time guys. I'm going to play the song right now. Mondiudzawo kuti song muri kuinzwa sei, song yakamira sei. Nehanda Nyakasikana Dondipa unomukana Chimboterera uvana Tarisa mazuva pindanaya Nehanda Nyakasikana Chimboterera uvana Aiwa tipa umukana Tarira mazuva pindanaya Tinada ukurira Vanangoti parira Vatino kumbira Vatino shuvira Go chatakata dzachiko Vanangoti Zimbabwe ndero pai Kare paera kambodeuka Vanongoda kutirira mberi chiteuka Vari kuti dzenyerera Vari kuti tekerera Mageto yetu akativarira Ramangwana redu vakarigarira Tina mazama kutema Mwana azinga jeme anapira mumbereko Wote mugoti unopi wanyerere Nehanda imbo uya kuna uzi wanere Nehanda we Ndati uchawu ya biliko Mafupa
unongoda kuti rigare richiteuka here.